tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinotenda hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti mufananidzo wechikara. Musakanganwa vateereri kukoka hama dzenyu neshamwari vhiki rino rese manheru mamwe nemamwe 9:30 to 10:30 manheru tiripo paTV The Second Coming of Christ, 9 kusvika na10 manheru tiri paRadio Zimbabwe. Mfundisi, hatiendei pamberi nehurukuro yedu. Chidzidzo chedu chiri kususukidza patakasira muchidzidzo chapfuura. Mufundisi vachativerengera kuna zvakazarurwa chapter 13 verse 11 na 12. Zvino ndakaona chimwe chikara chichikwira chichibva panyika. Chakanga chine nyanga mbiri segwayana, chikataura seshato. Chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Chinomanikidza nyika navagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga, chiya chakapora vanga rokuuraya racho. Chiprofita chazvakazarurwa 13 pavhesi raverengwa naPastor pari kutanga paine chimwe chikara chekutanga changa chaonekwa chinomirira the Christian Church mumazuva ayo emadark ages. Saka yanga yapiwa ronda ichita kunge the Christian Church yaparara. Zvakaitika muna 1798 Napoleon paakatuma mukuru wehondo kunosunga mukuru wechechi aive kuRome. Saka chikara ichocho kana kuti umambo ihwohwo wakaita kunge waparara. Johani ndobva aratidzwa umwe umambo wakasimuka nguva iyoyo. Umambo uhu muzvidzidzo zvapfuura wakabuda pachena kuti iAmerica yakasimuka ichitangira kusina vanhu vakawanda, iine nyanga mbiri segwayana, ichiratidza kuti ine chimiro fanika chinodiwa naMwari chekuti vanhu vanamati vakasununguka, zvematongerwo enyika zviri kurutivi. Paverengwa namufundisi pabva panzi asi chikara ichikureva kuti umambo uhu wakazotaura seshato hukamanikidza vese kuti vanamate kana kuti vaite fanika zvaiitwa nechikara chekutanga. Pakabuda pachena kuti kuita kuchaitwa naAmerica ichishandisa masimba ayo kudzosa chimiro fanika chaivepo munguva yemadark ages. Ndo patakasira apa. But America inoramba ichitsanangurwa muchiprofita Pastor pachapter iyoyo. Ndaona muda kutaura taurai mbichani. Tofamba ka. Ndoda kuti muerenge verse 15 kusvika pa17. Ya zvakazarurwa 13. Chiri kunzi chikara ichi vateereri. Chikara chinomirira umambo, zvakadzidzwa kuzvidzidzo zvapfuura. Umambo hweAmerica huri kuverengwa pana zvakazarurwa 13 verse 15 to 17. Verengai Pastor. Verse ya 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure. Chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vapfumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma yavo. Kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Pandima yaverengwa namufundisi pane mavara anogona kuita ngari kunetsa chikara mufananidzo imboamirai. But pane mavara ari nyore Pastor anga achinzi vese kumanikidza, kutenga nekutengesa, mavara ekuti tinotoziva zvaanoreva. Saka ukanzwa paakunzi vese
isi tiri kutaura zveamerica kureva kuti inenge influence yeamerica kumunhu wese mupasi rese kureva kuti hatisi kungotaura nyaya yekuamerica iri continent iri kuwest chiprofita ichi chiri kutotambanuka kuputira nyika yese. Pane zvinhu zvamaverenga pasta zvandazonyora muchirungu zviri kubuda about america. Pataurwa nyaya yekunzi buying or selling. Kwandiri pakataurwa buying or selling itrade munyaya dzezveupfumi inyaya dzeupfumi dzeeconomy. Ndobva pataurwa nyaya yekuona kuti vanhu vese vanenge vari kuita izvozvo zvane masimba ematongerwo enyika ekumanikidzira mukati ekumanikidzira. Ndobva pabuda pfungwa yekunzi vanenge vachiramba panenge pane kuurayana pari kuratidza kuti isimba rekugona kuzviita. Saka ini pandaiongorora ndanyora mavara aya nechirungu pasta ndanyora kuti zviri kubuda pamavhesi amaverenga pari kubuda economic strength, pari kubuda masimba mune zveupfumi, technological strength, masimba mune zvetechnology, political strength, uyewo masimba mune zvematongerwo enyika. Ende zviri kubuda zvichiratidza kuti it's on a global scale zvichiitwa naamerica, kuti zvinenge zvichiitwa neamerica asi zvakaputira pasi rese, zvakaputira pasi rese. Saka pari kunobuda sekunge america inenge iriyo bhuru panyaya dzandaverenga idzi. Ndo chimiro chiripo here pasta? Mucharangarira pane imwe hurukuro yatakaita kumashure maybe tsanangurai kunogona kudaro vasina kuinzwa kuti pana pari kutaurwa america ichiita kunge zvinhu zvese zviri kuwanikwa pairi. Ndo chitoriwo chimiro chacho here? Vanhu vazhinji vanoteera havo makarenda affairs vanobvumirana kuti zviriko zviri kuitika kuamerica. Mucharangarira mune chimwe chidzidzo chiya tichitarisa vamwe vanyori vaviri kwaite Wechikara akanyora bhuku rakanzi New World Order. New World Order, yes. Anoti iye zviri kubuda pachena ndezvekuti upfumi hwenyika yese huri mumaoko evanhu vashoma shoma vari kukontrolewa neamerica through IMF neWorld Bank. Kozoita umwe munyori anonzi Joseph Stiglitz akanyora bhuku rakanzi Globalization and its Discordance. Joseph Stiglitz akamboshandira IMF akashandira World Bank kwemakore. Saka mukuongorora kwake anoti maprograms anoitwa neamerica through IMF neWorld Bank emunyaya dzezveupfumi economic programs anonoita sokupwanya ufumi hwenyika dzakawanda. Saka iyoyo ndiyo nzira iri kushandiswa neamerica kuti kupaza upfumi hwedzinyika iyoyo sara ichikondrora mune zveupfumi. Ndoda kutenda vateereri, inini handina kukwanisa kuverenga mabhuku ari kutaurwa namufundisi asi munogona kuatsvaga, but inini chandinoita dzimwe nguva kuteedza news chaidzo dzinobuda pamaterevhizheni. Kutaura chokwadi maonero andiri kuita news vateereri, America is all over. Ameno isaishona mungati kuti America hakuna kwaisingasvike iri pese. Nekuti munoona kuti nyika inenge yanzi neamerica ngaitemerwe zvirango zveupfumi dzimwe nyika dzese dzinobva dzajoinera. Nyika inenge yanzi neamerica ngaibhombwe through United Nations dzimwe nyika dzinobva dzajoinera. Ine simba rakadaro. Saka zviri kutsanangurwa nemavhesi ichokwadi ndo zviri kutoraramika vateereri kuti America economic strength yavo, technological strength yekuisa enforce pavanhu vese, military strength nepolitical strength iri kuoneka pachena kumunhu wese. But kwatiri kuda isusu pasta chidzidzo chiri kuti mufananidzo wechikara, image of the beast. Ndoda kuti muchiverenga verse 14 munzwe chimwe chaichaita apa taona masimba ayo kumwe kwese. But bhaibheri manje kana richitaura chiprofita harisi interested nekuti vane zvombo, harisi interested nekuti vane economy yakasimba, riri interested nenyaya dzekunamata. Saka chii chichaitwa naamerica panyaya dzekunamata? Verse 14 yazvakazarwa 13 chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kuna vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo chiya chakanga chine vanga romunondo chikararama. Saka America pasta iri kunzi ndo ichamira kuitira kuti paite uri kunzi mufananidzo wechikara. Mirai ndoda kuti vateerere dwasa rasike. Vateerere,
matangira akaita vhiki rino pataita hurukuro idzi chiri kuramba chichingonzi chikara chiri main iChristian church muchimiro chayo chemadark ages payanga ine muzinda kurome sezvatakaona kubva muvhesi 1 yazvakazarurwa 13 kusvika kuvhesi 8 ndobva chikara ichaita unge chapiwa ronda rinouraya but bhaibheri rakabva rati hachina kufa umambohwu ndozvakaitika 1798 ndobva paratidzwa chimwe chikara chabva panyika america nezvataona zvesei but yabva yanzi america ichabatsira kugadzira mufananidzo wechikara kureva kuti mufananidzo wechechi yemadhark ages kuti musarasikeka ndoda kuti muverenge vhesi 14b ingoidzokororai zvakazarurwa 13 vhesi 14b kuti vaitire chikara mufananidzo chiya chakanga chine vanga romunondo chikararama bhaibheri rabva rakliye kuitira kuti paringonzi chikara musakonfusike kuti america iri kunzi nechiprofita ndo ichabatsira kuti chimiro kana kuti the Christian church yemadhark ages iite unge yadzoka muri kuzoonaka kureva kuti inodzosa zvaiitwa nechechi yemakristu munguva yemadhark ages exactly zvino zvaiitwa pastor hachisi chinhu chakanaka ndopakachinjwa mitemo ndopaiurayiwa vatsvene vaMwari nekumhura Mwari maybe chimwe chinhu chinoita kuti zvisadaro obvious pakutourayiwa kwevatsvene hachisi chinhu chakanaka but muchiona kuti matangira ari kuita nyaya dzedu Mwari ari kunyanyotenderera pane hondo yeukama hwevanhu naMwari tikaurayana pacheduka imedha mutemo wechi6 unoti don't kill but pane zvakaitwa muchechi yemadhark ages zvine chekuita kudena Mwari like pakuchinjwa kwemitemo yaMwari makamboitaura 2 main michemo yakachinjwa maybe ingoitsanangurai mutemo wechipiri pama10 commandments unoti vanhu vasapfugame pamberi pezvinhu zvakavezwa chechi ikaintrodusa kuti kuvezwe Jesu ari pamuchinjikwa kuvezwe vatsvene vakafa kare vanhu vononamata vakapfugama pamberi pavo umwe mutemo wakachinjwa zvakare mutemo wechi4 wekuti chengetai zuva resabata remusi wechinomwe wevhiki chechi yakachinja kubva pasabata remusi wechinomwe wevhiki vanhu vakatanga kuchengeta Sunday musi wekutanga wevhiki saka kana America iri kunzi ichadzosa chimiro ichi tiri kutarisira kuti zvamabva mukutsanangura izvi ndo zvinhu zvichadzoswa zvichimanikidzwa vanhu but maybe zvatofanira kuita izvi neizvi pastor toda kuti tione kuti mufananidzo zviri kunyatsoti apa tapasamari verengai zvakazarurwa 1 vhesi ya3 zvakazarurwa 1 vhesi ya3 vhesi ndeya3 wakaropafadzwa uyo unorava navanonzwa mashoko okuprofita vachichengeta zvakanyorwa imomo nekuti nguva yava pedyo mukunzwa zvitaura bhaibheri vateereri hanzi you are blessed mukaverenga nyaya idzi modzinzwisisa modzichengeta hanzi reason ndei pasi nekuti nguva yava pedyo nguva iri kufamba Jesus is coming again but muchiona kuti pastor munoona patiri kutoverenga fanika uchiverenga neshona chimwe chikara chikadai chinoita mufananidzo wechimwe chikara chiya chikara chekupiwa ronda chikara munoziva kuti kune mumwe munhu anobva atongobhoika noti hazvinzwisisike izvi because anenge aizwa chikonzi chikara anopedzisira kuti inyedzeiko zvinobva zvaita kunge saka muchiona vanhu vakawanda bhuku razvakazarurwa vanopedzisira kufunga kuti harinzwisike ende kutonyanyowe mimi wafundisi hamutomboritiche vanhu mumachechi chimiro ichocho chakambotaurwa naIsaya ndoda kuti muverenge pana Isaya 29 vhesi ya10 to 12 munzwe zvinotaura Isaya nokuti Jehovha wakadurura pamusoro penyu mweya wekubatwa nehope kwazvo akafumbira meso yenyu vaprofita nemisoro yenyu vavoni wakavafukidza kuona kwose kwavakwamurisa mashoko orugwaro rwakanamirwa runopiwa munhu unogona kurava zvichinzi dorava hako izvozvi iye ndokuti handigoni nokuti rwakanamirwa zvino rugwaro runopiwa usina kudzidza zvichinzi dorava hako izvozvi iye ndokuti handina kudzidza mukudzwa bhaibheri hanzi bhuku razvakazarurwa rinotonzi zvakazarurwa kureva kuti revelation it is revealed zvakaiswa pachena naMwari hanzi ukaripa vakadzidza vacho vatinoti vakadzidza zvekudzidzisa bhaibheri kusanganisira nevafundisi ukavapa hanzi vanoti riri sealed
Handigone kuriverenga. Hanzi rakanamirwa zvirimo hazvinzwisike zvakavanzwa. Yeti iro riri kutonzi zvakazarurwa. Hanzi ukanopa futi asinowo kudzidza kuti shamwari tidzidzise zviri mubhuku izvi, anobva ati ina ndakuenda kuchikoro chacho chebhaibheri. Muri kuona chimiro chira. Saka vateererika pari kunzi image of the beast, mufananidzo wechikara. Aikonai kubva maunyanza mhanza kuti zvibva zvaita kunge zvinonzi ende zvakaoma. Bhaibheri kutoti akakomborerwa anorava ozvinzwisisa. Saka pari kunzi image of the beast pastor, kana kuti mufananidzo wechikara. Toda kutanga kutarisa varire kuti mufananidzo. Bhaibheri chidudzira rega kuti zvisabva zvaita kunge zvakaoma, kuti mufananidzo chii. Verengai Genesis 1 verse 26 to 27. Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Mwari akati ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu. Ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipfuwo, napamusoro penyika yose, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akamusika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Right. Mwari achisika vanhu akavasika in his image. Mufananidzo wake. Ndo varara tiri kutedza ranzi mufananidzo wechikara. But tiri kumboda pekuti mufananidzo, tiri kufamba tese kavateereri kuti zvinzwisisike. Saka Mwari akasika vanhu nemufananidzo wake. Chii chiri kurehwa pastor? Kufanana naMwari kunorehwa panapa ndekwesinepe here kuya kwefoto. Kwete kwekuti ndatora pikicha uya akafanana na baba wake uya akafanana na sekuru wake. Kufanana paunhu, pacharacter. Pacharacter. Yes. Right. Toda kutenda. Bata ipapo vateereri. Kufanana pacharacter. Saka varire kuti image kana kuti mufananidzo runogona kureva kutodzana pacharacter paunhu. Ngativerengei futi pamwe panotaura mufananidzo. Deuteronomy 4 verse 16. Kuti murege kuzvishatsa muchizviitira chifananidzo chakavezwa chakafanana nechinhu chipi nechipi, kana mufananidzo womurume kana womukadzi. NdiMwari airambidza vanhu kuti vasaite zvifananidzo even chichitoratidza chimiro chemunhu. Ndo panobuda nyaya dziya dzekuti sei aisada kuti even tiite chifananidzo chaJesu. Ndo pamwe pari kunzi mufananidzo. But America iri kunzi ichabatsira kugadzira mufananidzo wechikara. Pamadefinition to mufananidzo wechechi yemadark ages. Wamataura wekuti mufananidzo zvinomirira character. Newamati mufananidzo utoreva chiumbwa chiyaichi. Chingangodaro chiri kurehwa nazvakazarurwa chii? Ibva imapa zvikonzero tibva tambonzwa kambo. Chechika haingagone kuitwa picture yayo kana chidhori chayo. America ingaite picture yechechi. Very good. Chimwe futi. Asi kana kuri kucharacter kana kuti kuhunhu kana maitiro aya anogona kugadzirika. Toda kutenda. Uyewo chimwe America ingagadzire chiumbwa chingamanikidzwe nyika yese kana ndimiwo chine chakamiswa kupi kunonzi munhu wese enda ikoko. Saka America ichagadzira chimiro chine character yakafanana nechechi yemadark ages. Rambai muri pachirongwa. Mahamba endleleni etwele isizungu, itwele imithwalo esindayo. uJesu sewethula imithwalo yonke. Sekukuhle nginethemba, sekukuhle sengithola umsa wenkosi. Sekukuhle uJesu pendula imthandazo, hamba lami endleleni yokuya ekhaya. Yikho konke sekukuhle. Ngahamba endleleni ngedwa ngingenaye umholi, ngahamba lolu hambo kanzima. uJesu wangithola, wangisondeza kuye. Sekukuhle semo wakhe,
sekukuhle sekukuhle sengitholumsa wenkosi sekukuhle sekukuhle Jesu pendula umthandazo hamba nami endleleni yokuyekayo yikho konke sekukuhle angisaphile sonweni ngisho emnyameni uJesu qobo uyangihola sukulunye ngalunye ngisondele ekhaya sekukuhle ngiyekhaya sekukuhle sengitholumsa wenkosi sekukuhle Jesu pendula umthandazo hamba nami endleleni yokuyekayo yikho konke sekukuhle sekukuhle sengitholumsa wenkosi sekukuhle Jesu pendula umthandazo hamba nami endleleni yokuyekayo yikho konke sekukuhle yikho konke sekukuhle khona manje sekukuhle kukuhle tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mufananidzo wechikara. Ndizvozvo pastor. Right. Tasiya tichiona kuti ndo zvimwe zvichaitwa naAmerica kubatsira kuti pagadzirwe mufananidzo uyu. Saka mufananidzo watawana pastor hausi kureva wechiumbwa. Uri kureva chimiro chine character yakafanana nechikara. Chikara ndo chatati the Christian church mumazuva ayo ema-dark ages payanga ine muzinda kuRome. Saka America iri kunzi nechiprofita besides kuti ine simba mune zveikonomi, zvehondo, chimwe chaichaita chakatsamirana nenyaya dzekunamata, kugadzirwa kwechimiro chakada kungofanana nezvaive chechi yema-dark ages. Pari kufambika kapo. But kuti tinyatsonzwisa kuti chimiro ichi chine chakamira sei. Jesu ane clue yandinofarira yaakatiudza. Because anozva kuti tikangonoti tiringindi kudzidza bhuku razvakazarwa. Panogona kukonfyuza mumwe ototi haini zvandikonfyuza handisi kuzvinzwisa. Advice yakapiwa naJesu pakudzidzwa kwenguva dzino dzekupedzisira mubhaibheri ndeyekuti titange taverenga bhuku raDaniel. Verengai Matthew 24 verse 15. Mateo 24 pavhesi ya15. Yes. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarebwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherekedze. Kureva kuti nyaya zhinji dzemuchiprofita chiri muna zvakazarurwa ukangomhanya ikoko muteereri zvinogona kukutorera nguva kuti unzwisise. Saka nzira iri nyore yakapiwa naJesu ndeyekuti madii kutanga maenda vhaya bhuku raDaniel. Ukazonobva kuna Daniel uchienda kuna zvakazarwa zvinobva zvazarukawo, zvinobva zvaclear. Saka matiudza kuti image chii uye chikara chii Bible right, but hauda kumboona pazvakaitika. Jesu ativerengai kuna Daniel. Handei pana Daniel 2 verse 31 kusvika pa35. Daniel 2 verse 31. Imi mambo makatarira mukaona chifananidzo chikuru. Chifananidzo ichi chaiva chikuru kwazvo. Chaiva nokubwinya kwakaisvonaka. Chakanga chimire pamberi penyu. Chakanga chichityisa pakuonekwa kwacho. Kana chiri chifananidzo ichi musoro wacho wakanga uri wendarama yakaisvonaka. Chifuva chacho namavoko acho zvakanga zviri zvesirivheri. Dumbu racho nechiuno chacho zvakanga zviri zvendarira. Makumbo acho akanga ari edare, uye tsoka dzacho dzaiti pamwe dare pamwe ivhu. Makaramba muchitarira kusvikira muchiona ibwe richivezwa, asi zvisingaitwi namaoko omunhu.
rikarova chifananidzo patsoka dzacho dzaiva dzedare nevhu, rikadziputsa-putsa. Ipapo dare nevhu nendarira nesirivheri nendarama zvakaputsanyiwa pamwe chete zvikafanana nehundi iri pamapuriro nenguva yezhizha, zvikatorwa nemhepo zvikasawandirwa nzvimbo. Asi ibwe rakanga rarova chifananidzo rakazoita gomo guru rikazadza pasi rese. Ihope dzakarotwa naNebhukadhineza dzechidhori chikuru chaive chiprofita chinoratidza kutsinhana kuchazoita makingdoms panyika pano. Chidhori ichi chakagadzirwa nesimbi dzaiti musoro wechidhori wengori wegold, pano pachipfuva nemaoko pari pesilva, dumbu riri rebrasi, makumbo ari eiron, tsoka dzakazangana iron neclay. Hanzi paaiona hope idzi mambo kwakazoonekwa dombo rakapotserwa zvisingaitwe nemaoko emunhu, ndobva rasikorova kutsoka kwechidhori chechi, ndobva chakuyika chese. Dombo riya ndo rakazosara rega, ndobva raita gomo guru rakazadza nyika. Chaive chiprofita ichi. Ndoda kuti mungodudzira tichimhanya, zvinotobatsira vamwe vasina kunzwa zvidzidzo izvi. Musoro wegold waimirira gold ndo waimirira umambo hweBhabhironi. Tichiverenga muna Daniel 2 imomo. Muna Daniel 2. Ko pano pachipfuva nemaoko esilva paireva umambo hwakatera Babylon Middle Persia. Ko padumbu pebrasi pachimirirawo Greece ndo yakatera Middle Persia. Brass anditika. Ko iron yaive nemakumbo yaimirirawo Roman Empire. Yes. Ko kutsoka kwaiti iron and clay. Kutsoka kwakasangana ivhu nesimbi ndo kwaimirira umambo hweRoma hwadivhaidha into 10. But dombo rakazoya rikapunza zvese kureva kuti kudii. Mumazuva emadzimambo aya ndimamwe acho achiriko nhasi sekuona kwatakaita ekutsoka kauko eEurope iriko. Mumazuva emadzimambo iwaya ndo panogadzwa ushe hwaMwari nekuuya kwaJesu. Right. Saka Jesu anouya mumazuva atiri anaya. Chataverengera nyaya toda kududzira pari kunzi mufananidzo wechikara. Saka zvaibuda pachena vateereri kuti munhoroondo yaMwari achipa outline yenhoroondo yenyika ineyi kwaifanira kuti kubva paBhabhironi koteerera Middle Persia, kouya Greece, kouya Roman Empire, kouya divided Roman Empire inova modern Europe iriko, kobva kwaita umambo hwaKristu. Pabati kaka ndo urongwa hwacho. But Nebhukadhineza akafunga dzimwe pfungwa pastor. Verengai pana Daniel 3 verse 1. Daniel 3. Mwari ataura urongwa hwacho chaiwo achimuratidza nechifananidzo mafambiro azvichaita. But pane pfungwa dzakapinda muna mambo dzaasina kufarira. Daniel 3 verse 1. Zvino mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubhiti 60 pakureba namakubhiti 6 paupamhi, akachimisa pabani rejura munyika yeBhabhironi. Nebhukadhineza zvaakabva aita manje akabva achinogadzira chidhori chaicho pastor chinotoredzera zvaakaroteswa naMwari. ChaMwari chaiti gold, silver, brass, iron and clay. Iye manje ndobva anogadzira chiri chegold chese kubva kumusoro kunosvika kutsoka. Chiri chegold chese because angaudzwa kunzi gold riri kumusoro ndo riri kumirira umambo hweBhabhironi. Saka akati rega ndise gold rese kuti ive Babylon yese. Yes, haana kufara nekuudzwa kunzi imimi muchazokurirwa neMiddle Persia, Middle Persia yokurirwa neGreece. Saka pakuchita chegold chese aedza kutaura kuti aiwa inini ndiri mazonaka. Saka zvaakaita manje chiisai kushona muone. Akatanga aroteswa hope dream, ndobva azogadzira chifananidzo chedream iyayi. In other words, he first dreamt about the image. Akaratidzwa muhope chifananidzo chiya chine simbi dzakasiyana. Anditika. Then he made an image of the dream. Ndobva azogadzira mufananidzo wezvaakarota wehope dziya. Saka chaakamisa ateerereka waive mufananidzo wezvaamborotswa zviya. Ani mazvibata ka. Saka chandiri kudira kanyaya kaka ndokanzina Jesu verengai kuti muite idea yekuti mufananidzo wecheche Dark Ages uchaumbwa naAmerica unenge uchioperata sei. Sezvatambotaura zviya izvi. Iye aita zvinhu izvi Mwari aifarira here kunamatwa kwezvidhori?
aisazvifarira. Saka ndoda kuti manje imi pamunoverenga tiri pana Daniel 3 inde ndichiverenga ndine mapoints angu andanyora pano pabepa. Verengai futi Daniel 3 verse 1. Daniel 3 verse ya 1. Yes. Zvino mambo Nebhukadhinezari wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubhiti 60 pakureba namakubhiti 5 paupamhi, akachimisa pabani rejura munyika yeBhabhironi. Ini ndabva ndanyora zvandiri kuita vateereri. Pastor vari kuverenga kuna Daniel 3. Ini ndiri kungotora mapoints ekuna Revelation 13 kwatadzidza zviri kuitwa naAmerica kuyauko. Saka ndiri kungoita kuti ndizvidhivanise kukombeya muone kakuda kufanana kacho kanokurerukirai kuti muzoti chichi chaitwa chichitungamirwa naAmerica. Saka panapa mati mambo akaita handitika. Ini ndanyora kuti a powerful kingdom is in power. Kune umambo hune simba uhuru kutonga. Maona here kuti Nebhukadhinezari ndiye aive umambo hune simba nguwai. Pamazuva ake ka. Kunoko tiri kuona nezvatatoona vateereri kuti umambo hune simba huri kutonga zvino iAmerica. Handitika. Dzokororai futi iyoyo. Chiregai kuidzokorora. Ndobva ndanyora point yekuti a powerful kingdom makes an image. Kuti umambo hune masimba uhu hunogadzira chifananidzo. NdiNebhukadhinezari umambo hweBhabhironi ka. Kureva kuti kuna zvakazarwawo kuri kuti umambo hweAmerica huri kugadzira chifananidzo. Hatifambei pamberi, verengai verse 2 na 3 ya Daniel 3 verse 2 na 3. Ipapo mambo Nebhukadhinezari akatuma vanhu kundokokera machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika kuti vauye kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Ipapo machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemirayiro navabati vose vamativi enyika vakaunganira kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari, vakamira pamberi pechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezari. Ndanyora kuti a powerful kingdom summons all political leaders and the leaders of the world. Humambo uhu hwakakokorodza vabati vese vehumambo uhu kubva kumativi mana enyika. Waive powerful waNebhukadhinezari, mapanzwa panzi nevachengeti vepfuma. Saka pari kunobuda kuti ndo zviri kungoitwa naAmerica. Kuti iye zvino ndo yega ine capacity, ndanzwa muchikota zvana IMF nana World Bank. Ndo iri kuita unge ine capacity yekugona kukokorodza zvinhu zvese zvakadai izvi kuti zvigoenda, ende mviro dzacho dziri kuoneka. Verengai verse 5. Verse ya 5 ya Daniel 3. Yes. Daniel 3 verse 5. Yes. Kuti nenguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa, muwire pasi muchinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezari. Ndabva ndanyora panapa vateereri kuti image worship is being commanded all nations and tribes by a powerful kingdom. Kunamatwa kwechifananidzo ichi ndiko kuri kurayirwa kuvanhu vese nendudzi dzese namambo uya ane masimba. Ndo zviri kuitwa naNebhukadhinezari. Saka Jesu paari kuti tiverenge nyaya iyi ari kuita tiite idea yekuti chichi chaitwa naAmerica. Mapaona ka? Kuti pasi rose apa zvaiitika pabani redhura. But kana yaAmerica tatodzwa kunzi vanhu vose vari kumanikidzwa kureva kuti it's now on a global scale. Pane point yekupedzisira imwe yandoda kuti muverenge pastor pavhesi ya6 ya Daniel 3. Daniel 3 verse ndeya 6. Yes. Ani nani usingawiri pasi achinamata nenguva iyo uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Yes. Saka pari kunoratidza kuti pakaita vari kupesana nezvaitaurwa naNebhukadhinezari vaiurayiwa. Saka manzwa vateereri pataverenga una zvakazarwa 13 pari kunzi America yatungamira kugadzirwa kwechimiro chakafanana nechechi yeMadark Ages. Vanenge vawanikwa vari offside kana kuti vasingawirirane neurongwa uhu vachaurayiwa, vachapersecutwa. Muri kuona mafambiro ari kuita nyaya. Saka bhuku raDhaniel rangotiratidza mbijana kuti hondo, maona kuti papaine hondo naNebhukadhinezari papi. Aito andingati aizviziva, but
kune vanhu vaizviziva kuti chidhora hachipfugamirwi. Vana Shadrach vaizviziva kuti nyaya yekupfugamira chidhori, in fact mitemo 4 yekutanga ndo inotaura ukama hwemunhu naMwari. Saka zvaitwa naNebhukadhineza ainodena pane mitemo iyoyo ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Hani mazvibata. Saka pachagadzirwa chimiro chakafanana nechechi yemadark ages, America iriyo iri kutungamira izvi, nyaya yacho ichatenderera pamitemo 4 yekutanga ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Zvakadaro zvekuti pakaita anonoti ina handidaro, iyeye anobva amunhu akamakwa obva aurayiwa. Isai mumashoko enyu pastor ndimboona kuti mabata here izvi. Ndabata kuti Nebhukadhineza chakaita kuti agadzire chifananidzo ichi kwaiva kuda kupikisa pfungwa yaMwari. Exactly. Yakanga yati Bhabhironi ichazoterwa neumwe ushe. Yes. Saka mukutsanangura kwamava muchiita muchifananidza Bhabhironi neAmerica, kureva kuti America paichagadzira mufananidzo the Christian Church kunenge kuri kuda kupikisana neurongwa hwaMwari. Exactly. Ndo zvinenge zvichivavarira. Vanenge vachivavarira kupikisana neurongwa hwaMwari, but urongwa hwacho pastor ibvai maudza vanhu kuti uchitenderera pamitemo 4 yekutanga ine chekuita neukama hwemunhu naMwari. Nekuti zvido zvaMwari zvinofanira kuraramiwa nevanhu akazviisa mumitemo ine gumi. Exactly. Saka Christian Church iri kuda kugadzirwa chakafanana nayo ndo yakachinja mitemo yaMwari. Right. Saka kureva kuti mufananidzo wayo vanhu vanenge vachinamata asi mukunamata kwavo vasina hanya nemitemo yaMwari. Vanongori nekarekta yaive neChristian Church mumadark ages payanga isina hanya nemitemo yaMwari. Saka mubatanidzwa uyu paunoitika pastor wevanhu vari kunamata asi vasina hanya nemitemo yaMwari. To be precise, vachakumbira masimba ehurumende yaAmerica. Handi mazonaka poitwa kunzi vanhu vanamate asi paine kutyora mitemo yaMwari, paine simba rezvematongerwo enyika ravapiwa naAmerica. Ende mukachinotarisa kumadark ages kuti painoita kunge pari kumanikidzwa vanhu kuti vatyore mitemo yaMwari ndepapi? Painomanikidzwa vanhu pamutemo weSabata wakachinjwa nethe Christian Church yemadark ages. Saka chiprofita ichi vateereri chiri kuisa pachena kuti kuri kuenda nhoroondo yenyika inoyi vezvemachechi vachabatana pamwe chete. Munoiti chine chirungu ecumenical movement, kakubatana kari kuita mubatanidzwa wemachechi. But wega hauna simba, uchanokumbira masimba ezvematongerwo enyika kwaAmerica kuti paitwe mutemo unongoda kufanana nezvaitwa kumadark ages wekuti Sabata raMwari musi wekutanga wevhiki, asi handizvoba mubhaibheri musi wechinomwe wevhiki. Saka mabudiro azviri kuita mufundisi ndekuti kubatana kwevatendi haisi mhosva, hapana chakamboipa. Asi vanhu kana vabatana iye zvine izvi zvinongoti ari kuda kuchengeta Sabata anorichengeta, anofanira kunamata akasununguka, ari kungozviitirawo madiro. Kuna anotoda musi wechishanu chaiwo anosiwa akadaro. Mwari haadi kuti munhu ambunyikidzwe. Yes. Asi manzwisiro andikuita ndekuti kwazviri kuenda kuchazosvika pakuti vatendi vese vabatana, pfungwa iya yekare yodzoka yakaitwa nechechi yemadark ages payanga ine muzinda kuRome, yekuchimanikidza manje kuti vanhu vese vanofanira kuti vachinamata sezvizvi. Exactly. Asi kuri kutyora mutemo waMwari. Ndo kuri kunanga chiprofita, ndo chikonzero America yaiswa muchiprofita, kwete kuti tidzidze kuti ine upfumi hwakadii. Mwari ada kuti tizive role yaichaplaya pakuita kuti vanhu vadzoserwe muchimiro chaive nechechi yemadark ages payanga ine muzinda kuRome. Rambai makateerera chirongo vateereri, timbonzwa kambo. Jesu anoda kuponesa iwe, ndizvo
izvo akakufira paKalvari, kuti zvivi zvako zviregererwe, uwane mukana weruponeso. Denga nenyika zvese zvichapfuura, asi avo voga vanosarudza kuti ropa rake rivachenese, vachawana upenyu singaperi. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Sarudzo ndeyako, upenyu kana rufu, uchazofara ukamugamuchira, uchazochema ukamufuratira. Tino muchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mufananidzo wechikara. Patasvika sofa mufundisi kana ndanyatsokubata tiri kuti America ichabuda sezvairi kubuda muchiprofita, ndiyo ichazobatsira kuumba mufananidzo wechikara. Uri kunzi mufananidzo wechikara chimiro chinenge chapo chakafanana kuita kwacho nezvakaitwa nechechi munguva yemadhark ages, zvekumanikidzira vanhu kunamata zvisingadikwi naMwari, paine masimba ekushungurudza nekutouraya. Saka muchikamu chapfuura tanzwa kuti mviro dzekuumbwa kwemufananidzo uyu dzitoripo. Vamwe mumadunhurirwa vanotone matems avari kufanoshandise kuti new world order nezvakadaro, but zviri kunoratidza kuti kakuumbika kari kuitika keorganization iri kunoratidza kuti ichazongova nesame character sezvaive nechechi yemadhark ages payanga ine muzinda kuRome. Saka zviri kuumbwa nekubatana kwezvitenderi zvese. Zvitendero zvese zviri kunoya pamwe chete. Kana zvapamwe chete zvazosanganisa nesimba rematongerwo enyika, mufananidzo wechikara unenge wapo. Haupo kana pasati paane simba riya, nekuti chinokonzera kuzombunyikidzwa kwevanhu masimba ehurumende abatanidzwa nezvechinamato. Kana pasati paane kubatana kuya, hapana mufananidzo wechikara. Pakakujekereka. Toda kutenda pastor zvatoda kuti tione imo mubani redhura makaiswa chidhori chiya. Toda kuti tiverenge kuti akanyatsotanga, because toziva kuti vakomana vakazoiswa muchoto chemoto, because panga paunganidzwa mapolitical leaders ese pasi rese, then nevezvepfuma vemabhenge enguva iyo, mabhanga vanga varipo vachengeti vepfuma, nevamwe vanhu vese vane zvikunja nguva iyoyo. Ndobva taona kuti kwaingowa kufanira tiratidzwa ndo zvichaitika mazuva ano kuti all vari powerful vanoshape this world vachaungana vese at the command yeAmerica. Saka patoda kuti tione maendepo ekuti vakomana vachazoita kuti vakakandwa muchoto ana Shadrach, ndiani akacomplaina. Verengai Daniel 3 verse 8 to 12. Daniel 3 verse 8 to 12. Zvino nenguva iyo vamwe vaKadheya vakaswedera vakapomera vaJudha,
Vakapindura vakati kuna mambo Nebhukadhinezari, imi mambo raramai nokusingaperi. Imi mambo makatema chirevo kuti munhu mumwe nomumwe kana achinge achinzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose zvinoridzwa awire pasi achinamata chifananidzo chendarama. Asi ani nani usingawiri pasi achinamata uchawisirwa mukati mechoto chomoto unopfuta kwazvo. Zvino vamwe vaJudha varipo vamakagadza vave varayiri vezvinhu zvose zvenyika yeBhabhironi, vana Shadhreki naMesheki naAbhedhinego. Varume ava havana kuva nehanya nemi, imi mambo. Havashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamira. Vakadheya mapanzwa. Shadhreki naMesheki vanga vari macivil servants toti kudi vashandi vehurumende. Because paya kumashure vanga vapromotwa varitori magovernors. Vaishanda zvakanaka vafanaya vachiita zvakanaka. Saka vari kunzi vakadheya pastor nemuaterere ndo vaitungamirira nyaya dzekunamatwa muBhabhironi. Saka pachitendere chemuBhabhironi ganditi ndo vaive bazi religion muBhabhironi. Ameno ndadzwisikira. Saka musi uyu mubani papakamiswa chidhori paiti maeconomists arimo, mapoliticians arimo, vakadheya ndo vatingati ndo vaive vechechi ndoti chi, because vamwe ndati maeconomists, mapoliticians vaive munyaya dzezvekupira. Ndoti chii kuchirungu kuti kana paine mapoliticians, maeconomists, vechechi ndoti chii manje? Right. Vaimirira religion musi uyu mubani ndo vari kunzi vakadheya. Saka ivavo manje varitoratidza kuti munhu wese paakanzi pfugamai ivo vakapfugama asi vachitoziva kuti pane vane nharo. Handini mazoonaka. Saka ziso ravo raipana naShadhreki zvokuti pavakangoona naShadhreki vasina kupfugama vakabva vamhanya kuna mambo. Zvikanzi pane vasiri kuita hanya nemutemo munyowani wamaisa, avaremekedze mambo. Saka muri kuona here kuti nyaya iyi iri kubuda muchiprofita cheBhaibheri. That's why Mwari achiti handiite chinhu ndisina kuzivisa vanhu zviri muurongwa hwake. Muri kuona here kuti nyaya iri kutonyanya kusimuka kuvatendi. Ndo vakatonoripota vamwe vatendi. Hani mazonaka kumapoliticians kwanga kusina problem because vaisatoziva kuti chidhori chaumbirwe. Zvototi mupfungwa dzangu ndakatozofungwa ndofunga vaKedhia ndo vakatonokumbira mambo kuti itai chidhori. Ivo mupfungwa dzavo vachiziva kuti toda kutsvaga Shadhreki neshamwari dzake. Hani mukuona zviri kuitika. Saka pari kungopiwa kuti tione zvazvichaita kumberi. But tisataenda kumberi pastor, mashoko mashoma ndibatsirei. Panogona kuita muteereri ari kuti but nyaya dzese idzi dzine chine kuita nesalvation. Why not teach people about grace and salvation? Tiri kupedzerei nguva kana kuti iye Mwari akaisirei nyaya idzi mubhuku rekupedzisira rezvakazarurwa. Ameno mungandibatse ndangozvifunga nditori munomu kuti kuno mumwe munhu anogona kufunga kuti apa tikaudzwa zvaAmerika zvozodii, because ameno zvakakosha here zvinhu izvi pasi. Zvinhu izvi zvakakosha pakuti kudii magumo azvo haisingori yekuti America iri kukondorora zveupfumi. Yes. Magumo azvo zvichanonanga pakunamata. Yes. Ende kana zvananga pakunamata zvinenge zvaakuti pane kurwisana naMwari. Very good. Saka haisingori nyaya bedzi dzenhoo. Ende makatisira pachena kuti kumagumo kwenyaya pakunamata masaidi tu chete. Right. Saka muchiona kuti vaitonamata vamwe vari mubani redhura asi vachiti tinonamata vainamata mumwe Mwari asiri wana Shadhreki. Saka kuri kuenda nyaya iyi vateereri ndekwekuti nyaya iyi haisi kunoguma iri kungoratidza kuti super power panyika chii. Nyaya dzese dziri kunodzoka panyaya yekunamata then Jesu obva auya. Saka toda kuti tichiona pastor kuti kupomera uku kunogona kudaro kwakananga papi. Pana Daniel 7 verse 23 musati maiverenga inzwai kuti sei ndoda kuti muiverenge. Teererai pastor. Mufananidzo wechikara chimiro chakanofanana nezvaive chechi yemadark ages. Saka toda kuti tione zvaive chechi yemadark ages kuti tione kuti chimiro chichakrietwa naAmerica yabatana nevemachechi chakaita sei. Saka manzwa reason yandakuverengeresa ikako. Daniel 7 verse 25. Daniel 7 verse 25. Verse 25. Yes. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro
uchaparadza vatsvene uye uchatsvaka mano wokushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Saka chimwe chimiro chaive nechechi yemadark ages yaitiyo pamitemo yaMwari. Sabata musi wekutanga wevhiki, iye Mwari achiti musi wechinomwe. ndo chimiro chainge inayo. Saka Bhaibheri kana riri kuti chimiro ichi chichadzoswa, this image of this beast will come again, mufananidzo uyu wezvaive chechi yemadark ages uchadzoka, kureva kuti nyaya iri kunodzoka futi pamutemo iwoyo uri kunodzoka futi. Unoziva kuti Custody vatendi nhasika unoona vachinotsvaga amwe mavhesi uko ekuedza kuumbiridza bedzi kuti kuchengeta sande kuve correct. Vanhu dai vachiziva kuti zvinhu izvi zvine mamwe masimba uye zvakananga ipapo. Inini zvandotombokurudzirawo hangu vanhu ndisingashandise Bhaibheri, inyaya inogona kunzi ukaerenga vaKorose inoti regai kutongwa pakati, asi haisi kumboreva izvozvo. Ukaerenga vaRoma 14 inga Jesu zvinotaurika. Disadvantage yandinayo nemi mukoma, teererai vateereri, disadvantage yandinayo namukoma Rodzi ingari yekuti patiri kutungamira pazvirongwa izvi tinoenda kuchechi yeSeventh Day Adventist inozikanwa kunzi inokoshesa sabata remusi wechinomwe wevhiki. Saka dzimwe nguva patinotaura kwamuri vateereri munokurumidza kuona unge titori biased zvekuchechi kwedu. Yeti nyaya idzi mukadziteedza kutaura chokwadi vatendeka, muchanyatsoona kuti vazhinji vedu taita vadiki kunyaya yekuchinjwa kwesabata richiiswa pamusi wekutanga wevhiki. Zvekuti kuti unyatsomira uchidhifenda nyaya uri papupitika kutaura chokwadi vazhinji vedu tiri vadiki kunyaya. Nyaya iyi ine nhoroondo dzakaratidzwa naDhaniel, ine nhoroondo dzemuchiprofita dzakakura zvakadaro zvekuti inotomboda kuti munhu umboita serious nayo. Nekuti ndokuri kutoenda nyaya. Ende munoona maitikiro azvinenge zvichiita pastor kuti zvisakurumidze kurovesa vanhu nehana. Hazvitange zvichiita kunge zvaane nyaya dzechechi mukati. Zvinotanga zvichiita kunge zvinotoona nechekuita neclimate change, kuti no, nyika inofanira kumboitawo time yekuti izorore, pollution ngatitsvagei madays ekuti tidai. Saka inenge ichiita kunge nyaya yakanaka yechiuyo zvekuti kumwe kwacho kune dzimwe nyika kwatone vanoti mafree sunday, but haisati yakonectwa nyaya dzekunamata. Inenge ichiita kunge zvinonzi idhewo rekuti mhuri mumbova pamwe chete, nyika yedu timbofema mweya wakanaka kusina pollution yemota. But mviro dziri kutooneka pastor kune vari kutarisa kudai kuti kuri kuenda nyika yese ichasvika pakunonzi kunamata ngakuitwe nemusi wezuva rekutanga revhiki. Ende unoona chimwe chinhu chinotyisa vateereri. Amenoti chinoita kanenge kakuvaraidza. Kuti mwedzi une 30 days. Month end musi wekupedzisira. Asi vhiki rine mazuva 7, weekend inoiswa mazuva 2. Vanhu havavhunduke pastor. Havavhunduke wana kuitira kuti vanhu vavarairwe. Havavhunduke. Havatovhunduke. Kunyange zvitori pachena kudaro, vamwe vanobva kuti no, kalenda iyo yakachinjwa nevaRoma, saka madays amuri kutaura. Inzwai vateereri, kalenda yaichinjwa madates nemadays of the month nemadays of the year. Kuti mwedzi wemubhaibheri uchipera ne30 days, kalenda inogona kuti 3128. Gore rine 360 days, kalenda inogona kuti 365. But hakuna chakachinjwa paweekly cycle. Mwari akasika wiki rine 7 days, nanhasi rine 7 days. Mwari aitira kuti pasazoita kunge pane kaconfusion panyaya. Ngatifambei zvedu pastor, nyaya iyi yakakosha zvakadaro. Hatidzokerei kuna Daniel 3. Verengai verse 16 to 18. Kuti manje nyaya pairi kunosvika pakutsviriridza kudai, zvii zvakaitika mubanumu zvatinodzidza zvinofana kuitika mazuva anofuta ekupedzisira. Verse 16 kusvika pa18. Shadrach naMeshach naAbhedhinego vakapindura vakati kuna mambo, imi Nebhukadhinezari, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira pachoto chomoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Saka ndanyora point nechirungu pastor. Muchienda pana zvakazarwa 14 verse 7. Ndati to Shadrach, Meshach and Abednego there was choice on whom to worship. Kuna ana Shadrach naMeshach neshamwari dzavo
kwakanga kuine mukana wokuti vasarudze kuti vanoda kunamata ani. Nekuti muchidzidzo chakapfuura chiya takatoona ndo zvinodiwa naMwari kuti munhu anamate asingambunyikidzwe. Saka vari kuudza mambo kuti mambo tazviona muri kukomanda munhu wese kuti chidhori ndochopfugamirwa. But toda kukuudzai mambo, isusu hatisi kuzodaro. Because vaiziva kuti ukama hwemunhu naMwari haufane kuita anomanikidzira. Chero ane simba rakakura sei. Even imimi vateereri muchitonzwa kudai zvidzidzo zvichikurudzira nebhaibheri kuti madii kuchengeta sabata raMwari. Musazofunga kuti tiri muno mustudio inini namukoma Givhirwodzi tine imwe pfungwa yekuti dai vanhu vese vamanikidzwa. Aiwa, kana zvisiri kukumekerai sense unoramba uchinamata wakasununguka nepfungwa dzani, ndo zvinotodiwa naMwari izvozvo. But chinongoita Mwari anopa munhu wese mukana wekuziva chokwadi. Saka Shadraki naMeshaki vari kuti tine mukana hatidaro. Kureva kuti nemi vateereri kuri kuenda nyaya idzi ngazvizikanwe kuti kana hwaukama hwako naMwari usambunyikidzwe. Mira wonamata Mwari sezviri kureva conscience yako. Verengai zvakazarurwa 14 vhesi ya 7. Muone Mwari achipa vamwe vanhu another option. Zvakazarurwa 14 vhesi 7. Yes. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Mukuona zvikuitwa naMwari. Mayoka chidzidzo chiya chaiti pari kunzi namatai akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Pataitaura paya pastor kuti mavara aya ari kutorwa pamutemo wechina. Pane mitemo ine 10 panonzi rangarira zuva reSabata nekuti nemazuva matanhatu Mwari akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Saka Mwari ari kuti mubatanidzwa wemachechi uyu uchizonokumbira masimba kwaAmerika kuti paitwe mutemo wekuti kunamatwa kwese kuchengetedze sabata remusi wekutanga wevhiki. Mwari ari kubva adeedzerawo kuna zvakazarwa 14 muchimiro chengirozi. Ari kuziva kuti vanhu vanofana kunyeverwa kuti vazive kuti kwamaakuenda uku kunonyudza. Saka Mwari ari kubva ati namatai akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Chinova chikonzero why sabata raMwari richifana kuchengetwa. Saka vanhu vaMwari ngativei vanhu vanomira panzvimbo. Jesus Christ is coming again. Ari kuuya nekukasika. Dzokororei vhesi 18 ya Daniel 3. Toda kuti tipedze chirongwa ichi shuwa pastor. Daniel 3 vhesi 18. Yes. Asi kana zvikasaitika zivai imi mambo kuti hatikashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi. Maona here position yakatorwa nevanhu vaMwari. Vari kutoti masimba taaona emutemo uyu munhu wese ari kunzi anokandwa muchoto. But mambo ibvai maziva kuti Mwari wedadu akada kusatirwira. Musafunga kuti zvine zvaradzwa kuti Mwari wedu haagoni. But kutaura chokwadi chidhora hatisi kuzopfugamira. Vateereri ndofunga vanoziva nhoroondo iyi kuti vakatonokandwa Mwari akavarwira. Saka panguva kwatiri kuenda nyika kuchaitwa mutemo wakadai uyu pastor. Inzwai zvinotaurwa nazvakazarurwa 14 vhesi 12. Inoti kudi 14 vhesi ndeya 12. Yes. Ndipo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Kuri kuenda nyika vateereri ndo panoda kutsungirira kwenyu sevanhu vatsvene. Zvimisirei kuteerera Mwari. Profesi iri kuisa pachena kuti kupera kwenyaya iyi vanhu vachadzoswa pachimiro chaiveko kumadark ages. Zvikanzi ndo pane kutsungirira kwevatsvene. Here is the patience of the saints. Vatsvene vacho ndevapi? Bhaibheri rabva ratsanangura yanzi ndevapi? Vanochengeta mirayiro yaMwari. I know kuti pfungwa dzinoramba dzichidzoka kuti no, kuuya kwaJesu kwakaita kuti hatisiri pasi pemurayiro. Dzidzai ndima dziya zvakanaka. Kuri kuenda nyika vateereri, kuri kuda munhu ane kutenda kwaJesu achichengeta mitemo yaMwari. Ngatisanganei panext program. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri. Mwari ave nemi amuchengetei. Ngatisanganei zvakare mangwana mukati mevhiki rino iri ratiri muprogramu yeSecond Coming. Vanoda kutaura nesu, kubvunza mibvunzo kana kubvunza zvimwe zvamungada kubatsirwa, tibatei panhare dzinotevera 0774 651 181. 0774 651 181. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe
mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino ndiwigende ndimwi mutungamire tenzini tungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichina zororo ndotsamira ku